Maswera say, guys, maswera say. Maswera say, guys. I hope you're okay. I hope you're good. Guys, nagote gandi kupe update. Tari, I think they are kufone wamwese warikuzwa. Mwese warikuzvinzwa. Ndatofone gwari madhari SIS MELLY mchaya ku live ndikati anyway. Ma live amuri kuda ndo waziva but ndimbori ne pando dzoka ndaneta nekufamba. Tinchazobaya live but andigere pasi hai zvandiomera. Atichadzoka edu back to normal. Regai bebere soko ramwari rinotichema ine vanochema mufara nevanofara. Saka panguva dzakadai ati nguve kuti tinganyadzo kutozofara tigozodi ha. Oh, I know kuti life has to move on. But move on tapedzawo zvinhu zvakatarisa tisazita kunge tisina care nevanhu. Kunge tisina kana care nevanhu or things like that. Right. Maswera seko guys, I hope mose maswera zvakanaka gotera witsko zviri sei. Right. Feedback iri panapa ndeye kudai so guys. It's like tashika kumagumo guys. Tashika kumagumo ndaperegwa. Mukona ndadai so ndazopererwa manje. Ndaperegwa zvokutodaro. Nezuro ndakaenda ku police station paya makazviona. Ndabva kuvanzvadzadzi vandipa idea kuti ndeke police station. I went to the police station. Mupurisa akati abvunza mushure manga ndibvunza kuti munhu uyu ndewe kupi, ndikati ndewe kuZimbabwe. Chikanzi indai kune vandarifiwa kune police station iri kune imwe nzvimbo inonzi Tlavani. Saka ndakabva ndati achirega ndigoinda nhasi kuTlavani kuya. Saka ndamumakuseni ndaenda ikoko kuTlavani kuya. Vakomanaka zvinhu zviri muno zvakatooma. Handizi kuti vakomana poitwa sei. Asi chiripo chekuti sure foreigner zvaro muno marichadiwi. Chisvika miyamena ndataura nemaprefect anga ari pareception. Ndobva nanzi garai apo. Ndagariswa pabench. Ndagara pabench. Ndobva ndazodedzwa mune office kanzi uyai mpinde umu. Ndapinda miya ndanotsanangura nyaya yangu. Zvikanzi munhu uyu ndewekupi. Ndobva ndatsanangura zvese. Zvikanzi endai munoudza government yekumusha kwenyu itore munhu wayo isati nezvatokwanisa kubatsirai. Handiti we are busy fighting the undocumented people. You are busy coming. Bakutopopota guys. Mapurisa kutopopota. You are busy coming and adding stress in our country. Could bringing you want to come here and die here. Those are busy to dzokera kumusha kwenyu. You are not documented. People are not. Yatove hondo guys. Pakutopopotiwa paya mapurisa kutotsigirana paya. Ndikati ni munhu muri kuudza munhu ari wrong. Ini ndototrai kutongobatsirawo. Hanimona. Pazopinda kanzi ngavaende kune mumwe mukuru wemapurisa anga aripo ndiye kuda ndiye officer in charge orochi. Ndenda ku officer in charge aya. Zvakaoma. Kungosva kun officer in charge zvikanzi you have to tell you must do you have any contact with the Zim government? Ndikati ndina contact nawo zvikanzi you have to tell them to come and take their bodies. We don't want foreigners to be buried in our country. Hey munoti mutsira ngosi muno matidi nyika yedu yasviba iko zvino nekuda kwema foreigners. Iko zvine zvinhu zviri ngokwira muno yesvo. Yatochinja. Mukuru wemapurisa zvikanzi nyika yedu yatochinja pa zvinhu zvedu zvatokwira everyday nekuda kwezvinhu zvema foreigners pese konoma kuti grama graves from other countries to come and occupy our graves. These graves of South Africans, they are not for Zimbabweans or Mozambique or Machangani. You must go back. You must see what you are going to do with that body. Carry it back to yes. Ndikati ndogo ikera back ndichindepi zvikanzi make a plan to see what you can do. We are not going to get involved in zvinhu zvakadai zvokuti anovigwa state burial nema resources ani. Whose resources are we going to use? What state burial? Makamboita kuperegwa asikana. Makamboita kuperegwa. Zvikanzi make a plan, bury him. Go and do the proper channels and bury that person. Or otherwise we cannot help you. Vatanyatso ramba zvachose zvitori pachena kuramba kokuti makamboita kunge uchabuda uchipunyaira police station ngauchati naye Mwari ngapabvurike pasapa ndipinde ndiwire mukati makamboona zvokutaura kuti vanhu isanenge vari police station vanotochiuka kuti vanyatsona kuti chichi kuitika. Hanimaona vanyatsonzwa. Hanimazviona. Zvikanzi tichato cleaner mukuti tiunza mutoro everyday. Ndakutoudza zvokunzi kwanzi kuba maZimbabwe zanoba munomu wanda kufira munomu. Munodi kuti kana marwara muenda kumusha kwenyu kuba number 1 zvese urepa vanhu izvo. Zvakaoma sikana. Muzana kuti Mwarika. Ende zvakaoma.
right. Saka zvadaro paya ndobva ndati alright ndakunzwa imaita basa pakaipa regai ndabuda panze ndazoteerwa nemwe mukadzi nemwe murume wechikuru vakati no kungoti nyaya dziri kuitika panapa dzakawanda murukesheni makatikomberedza papolice station pachona mhosva dziri kuitika dzese vazhinji vacho mazimba anenge achiya nenyaya idzi pano saka people are tired, people are fed up nenyaya dzemaforeigners vanhu vemuno kutora nenyaya dzavo vashoma than vanhu vekunze ndosaka uchiona varingori zvikanziko zvine zvichero mukaita nyaya mukadii maforeigners akauya nenyaya dzavo panapa havatoatendwi because zvinhu zvacho zvanyanya hanimaona saka sitangonzwisa nyaya kuyangu vachitaura handitika ndikatsaka ndoita sei zvikanzi hapana chekutoita apa chingoripo kana government yenyu isingakwanisa kuti utore inde naye chitunha idai isati nazvatokwanisa kuitawo itori a new law yakatoiswa because remember there is a campaign that needs to be done anzi atishanisa kudhotudi ameno that needs to be done of us clearing all those who are undocumented. So for us to be seen tichinotorana tichita state resources dzisipo kuti tivige the undocumented haana passport hana chii we cannot poshi mupolice station hauzomboitiri seizvozvo wakamboita kuti unopinda uchiti ndinowana rubatsiro kumunhu anokufunga kubatsira mupurisa osvokuudza politics dzausingawirirani nadzo dzausingakwani dzisinei newe unopera pawa ndozvandaita ipapo unopera pawa ndobva ndati nemukadzi alright paripo chikanzi ndamucharana nekupala unzwisise ndikati ndandatoya nchiti pamwe kuda probably ndakanzwa process yekuti mapurisa anogona kutora fingerprint and then chotumira consulate toona kuti ndiyasvikanzi we don't have those resources consulate yenyu ngaiite the plan to come and take those fingerprints kana vachida kutora munhu wavo vatore bhodhi vanoisa kwavanonoisa voita zvemafingerprints izvo then mutangira ipapo right. Saka ndo patasvika guys. So chandaona panapa ndechekudai so baba ava havasi Eddy mugoni ndo chokwadi chiripo baba ava havasi Eddy mugoni the name and the surname I think it was fake havasi Eddy mugoni because tete Tilda vanofanira kunge vakataura paredhiyo nesuro because makuseni ndafuma ndichifonerwa nevanhu vamwe futi dzimwe family dzokwana mugoni dzanga dzichifona dzichidanyatsodzwisisa handiti masim numbers anga achifona nhasi akawanda makuseni tete Tilda vanenge vakaita kuredhiyo nesuro vakataura nezvenyaya ishi saka vanhu vangu vachindifonera vese andimaona ndazo ndichitaura navo pakungonesa picture kudai so vanobva vati hatimuzivi kungonesa picture kudai so vanobva vati hasiri hatimuzivi vamwe vomboti mirai titsvage every lead ratanga tinaro guys rablock rafara apasisina. So now I have come to a conclusion yekuti ndagara pasi ndega guys. This is what I'm thinking, right? To those who are going to support me, you support me. To those who are not going to support me, is still fine. Mazive edu ekupedzisira, we don't know baba, we didn't know baba, tasingavazivi. Takangovaziva ndofunga 4-5 days. Pa 4-5 days, to those vanesisore kuona nekufunga zvakawanda, a lot happened pa 4-5 days. Pakataurika mamashoko atanga tisingafungi kuti achazoita meaning. Handimaona mangwana kana kuti hatina kuona. One, baba vantu hapana mnatasira kufa kwavo. Tukuenda kuchipatara. Tiri kuti nezuro tukuenda kuchipatara. Vachika kupatara vanonyoresa inines next of kin. Vobudisa mashoko kuti iwe ndo chandiviga. Vota makore vasina munhu vanopa information yavo kana kuti vakabva papi. Clearly baba vangu vasingadi kuti wanikwa nehama dzavo. Clearly baba there's something very huge chatisangafedu edu chakatakazoziva chakachitika kati mupenyu wavo nekumashure kwavakabva. He did not want to be found. Handiti baba ava his time was up. Ndamuconsulta vanhu vakati mchona ndakadai izvozvi guys kuti akusaburisa face kudai so ndaneta ndine 30 minutes or so ndapinda mumba makumba angu ari kuzvimira ndachita kufamba ita chikamhina kudai because ndabuda ndakapfeka matennis saka matennis anga kundipisa manje. Hanimaona nga kundipisa matennis ndasenge ndakufamba ndichita senge mna ntokamhina ndatosvika ngatiga ndimbopinda mba ndimboti ndimbotseramira izvo ndakatoti pambedha ndosaka ndati ndingaburisa face ndiri ndakati vatei handimaona. So baba ava vanga vasingadi kuti vawanikwe. Baba ava vanga vave close nekuenda nguva yavo yanga yakwana. Asi nguva yavo yakwana I think chakadelaya kuti nguva yababa ava ikwane ndechekuti vaida kutsvaga kusiya vatsvaga comfort nepeace from kana kuti love from people that he didn't know. And finally we were drove kunosangana baba ava tisingazivi. Takanosangana baba ava. Tasangana baba ava panguva diki tikavaita like I don't know we didn't apana mnamuza but vazhinji takatofanakirwa navo tikatofara navo tikatoseka zvavaiseka navo tikatoita ka connection kadiki katanga tinao panguva diki yoyo
handitika tikaonekana zvakanaka. Do you remember the day zvandachitaura nevamwe vanhu ndachitaura navo vakuruwo ndichibvunza? You remember the day ravaitaura taitaura nyaya yemudzimai wavo vakati ndichiti nyaya yemudzimai vachiti ndakagumbuka ndichiti no vachiti ndakatsamwa vaiti ndomuvenga hano ndizivi munhu wakati ndovenga ndikati that's a very strong word regererai ndikatanga kuvataurira nyaya yekuregerera. You remember vakapesera vati ziva dzikama vakati aiwa ndakunzwa munhu baba yangu ari munhu mukuru kwandiri handitika vanga ari munhu mukuru kwandiri asi vakati ndakunzwa vakapesera vanyarara ndikavataurira shoko rekuregerera vakarigamuchira varigamuchira vakasvika pakundibvunza kuti unopinda chechi ipi ndikavatsanangurira ndotsanangurira vakati ndoda kuendawo kuchechi. You remember kuti ndandatokanganwa inini kuti ndifanwa ndavapromisa kuti ndachiitira nesunday musi wandakagumisira kuonekana navo ndichibuda vakati usazokangamwa ndikati kukangamwei vakati handiti chatindoda nachichi nesunday ndikati kuchechi orit ndoya ndichikutorai kuma10. That had a meaning. Vachinorara usiku ihwohwo havana kumuka. The very day randavasiya vachinorara havana kumuka. Baba ava went knowing kuti vawana love kubva kuvanhu vasingazivi. That was me and you. Baba ava vakatofa a peaceful death knowing kuti I found love from people who did not know me, and I think that was the only reason why vakaramba vakateramira baba vaya vairwara. Guys, ndochokwadi vakaramba vairwara baba vaya vaifamba vachizama kuzvishingisa vachidini asi vachirwara. The day he found people, the day we spoke about forgiveness, the day we spoke about kuenda kuchechi, that's the day he departed on this earth. So for that, guys, I think I'm going to bury baba. Vakakumbira vakatochandiviga iwewe. That was a declaration yavakaita pamberi penyu. Hakuna munhu akandibata rufurwa vandivaziva baba vaya pandakarwadziwa ndakachema ndikatoseka kuti ndakangana kuti ndikunaneme kuchechi. Ndakachemera baba vaya kuita kunge yaive hama yangu pandasingavazivi. Ndakachemera baba vaya kuita kunge ndanga ndavaziva nguva yakareba but ndandine 3-4 days chiti ndavaziva. Antimazviona baba vaya that was a declaration yavakatoita. Hapana ngozi chauya kana ichiuya hayo ngaiuye ndakaimirira ndendiripo. Kana Mwari vacho vachindipa mutoro wakadai kuti vagozondisa pangozi aiwa mubva kuda kwavo ngakuitwe zvako. Because handifungi kuti pane patichati right now yave nyaya yekuti iyo embassy is our last resort chete. Embassy ikataurawo otherwise we bury him guys. Zita ravakatiudza iroro ndo rinongovigwa. Otherwise handisiri ndobata coffin, otherwise handisiri ndinochera. Ini changu kungovepo ndakangomira pasaidi ndakangoatendawo. Vanoita zvese ndeveburial parlour ndo vanoita. Imbomirai kundipa ndina kumbobvunza maopinion rudo kuti dei madai kana madai please. Ndozvandatozvipira izvozvo. Chimbomirai kundiudza kuti musavige munhu asina kukama kana kuti kudii. Chimbomirai kundiudza izvozvo. Ndatozvipira ndo pandatosvika. I will bury him. Inini personally, inini ndakadai ndiri Melly, I will make sure the little that I have, I give him a decent and good send off. Zvishoma izvozvo ndichangoita kuti tivaitire send off. Kune vanotsikwa nemotikari muroad guys asina kana ID kana vachichengetwa chitovigwa. Moreover baba ava vakatotaura nemuromo wavo pamuchinzwa imimi kuti ndiwo chandiviga iwe maivepo imimi vachitaura kudaro. Mukanzwa ndichitoseka kuti sure mungandiita next of kin. There was a reason behind yandanga ndisingazivi inini. I tried to say pano kuti hama, it's not about money. Budikirai mukleme hama yenyu and I will personally help you. I said it. I will personally help you kuti hama yenyu muivige zvakanaka. Uyaive ukama, it's not about money. Haisi nyaya yemari. Butoda kungoti muvepo mudai vari kuti hapana. Saka inini I don't be ngozi idzi kana dziriko kune munhu auraya munhu, kune munhu aita something kumunhu. My hands are clean. I am doing this from the bottom of my heart. This man wanted me to bury him, and the people that did not know kuti vakune vanhu vari kumashure kwangu vanove imimi vanga varipo. Saka for that reason baba ava decided to give him a proper and decent burial. And this ndisichatsvage zvakawanda mareasons avo kuti zvichafamba sei kana kudii. Zvinhu zvavo vachaenda nazvo, zvinhu zviri mumba mavo vachaenda nazvo.
muguva mavo. Handina kuuraya munhu, handina chandatora chinhu chavo, ndatovaitira zvakanaka. Ndini ndatovaitira zvakanaka because chokwadi chiripo ndechekuti hapana ari kuda kubva kugovernment yemuno chayasida kupindira, havachadi. We can't leave a man. This is now humanitarian. I'm talking based on a human heart. On a human heart. Ndiri munhu ane moyo, guys. Kana nesu right now pano we can, it's easy kuritiza chitu na ichi. But are we going to live with ourselves knowing kuti tina baba vataiclaima kuda vari vapenyu, tikavatengera chikafu, kuvabhadhara rent, nasi vafa takutiza? I'm asking you a question. Kune vese vari kuti ngozi, this is a question for you. Are we going to live with ourselves? I know kuti vamwe venyu hamunei nazvo, hamurwadzi because hauna kana sendi raunenge wakambobatsira kuti ubvise, noti kuti taida sendi kana kuti wanga usina nayo. Ndiri kungotaura kuti tati right now ngatitize chitunha ichi, tatiza tasiya. We claimed, we loved him, tikati tinovada vari vapenyu. I took my time, I took my motor, I took my diesel, ndikaenda navo kwadoctor, ndikanobhadhara kwadoctor kuti vaonekwe naprivate doctor. Ndikabvako ndikaenda kuchipatara, ndikafamba navo, ndikasiya zvinhu zvandaikwanisa kuti ndiite, ndikaenda navo. Nhasi vashayika, ndakuti ndakuvatiza mumochari. Come on guys, kana ndimiwo guys, kana ndimiwo. Kana ndimiwo. Saka where will be the love? Rudo rwacho ruri kupi? Rokuti ngofanana chite kana tichionana kudai so. Kana ukawigwa ndambudziko takumira kure. Tinokuda uri comment section tichifara chiteka, musoona kuti ndarwara, then we run away. Kuti nokuti ana hama, chingozvitora uri iwe mudikani. Wokuti nhasi wafa, unoziva kuti unogona kutaura kuti ngozi because uri mupenyu. Do you know kuti unogona kufa nhasi, iwe uri kutaura nyaya yengozi, unogona kutaura izvozvo nhasi wofa, hama dzako dzikasakuclaima. Hama dzako dzotoramba kuti isatingazvipindiri, hatina chatogona kuita, tokusiya here uri umwe wedu. Should we abandon you because kune zvadai? Then kana zvipadara hatisisina moyo guys. Kana pane panonzi hatina moyo ndipapo manje. I think as long as city council yemuno ine grave number yavo and everything zvakachengetwa ikoko, hama dzikazowanikwa dzikauya dzinongoendeswa city council, vonopiwa graveyard, vonoona pane pakarara hama yavo. So guys, ndati ndikupe feedback because ticharamba ndangomira panzvimbo 1, ndigoramba ndichingotenderera up and down. Makumba akuzvimba handichatozivi, pfungwa dzangu chete dzasitori right, pfungwa dzangu chete hadzitombori kana right kana ndofunga mutu yanzikutoona kuti handito kana hamusi kutondiona nekutorara chako mazano ndikararama early ndikangotirara ndobva ndamuka pasi kutofunga kuti naMwari, saka zviri kufamba, saka pachetiwa sei, saka zvinodii kusvikira ndaita consultation kune vanhu nhasi. Even my own husband is supporting me kuti you know what, I followed my life, amakaita ese ndateera my life and yes, this man vakatotaura kuti pavakataura mashoko ewa, he was giving you that, go ahead, I will support you. My own husband is saying that. I consulted few people, handitika the likes of vana vamaponga nevamwe vanhu vechikuru vanoziva zvechivanhu, handika vakadzokerawo kumalive kunoteerera vakati Smelly, Mwari vakuitirei zvakanaka, go ahead and bury this man. They are all saying that. My hands are clean, very clean. Maoko angu hana ropa kana rani hana mbofera kauraya munhu. Maoko angu, they are very clean, 100% clean. That I can testify to. So for that guys, my reasons kuti ndikufunga inini kuti kuchinja kuzita ravo irori harisiriro ravo. Ndopa zvandatoona hangu zita irori because kubva paya kusera zuro paya line ravo riya ritori mufoni, hakuna munhu ari kufona paline iroro, hakuna message iri kupinda paline iroro, hakuna phone iri kupinda, hakuna message dziri kupinda paline ravo iroro. Anomaona nanhasi line ro ndakasama phone chiti kana pane message chapinda, pachapinda message, hapana chikumbo chapinda so far, nothing, zero zuch, hapana. Saka guys, ndati ndikupe feedback since basa iri rakatanga pano. Anomaona
basa rakatanga pano rochingoperera pano. This guys, if it's a calling zvaitika pana sekuru I can also do it to you. I can also do it to somebody else because it's a calling. Zvinoitika pa calling manje Mwari vanonokuisa pa kona panonokusanganisa nemunhu wanga usingafuni kuti unofa ukasangana naye muupenyu. Vanokusanganisa poitika zvinoitika zvoti it doesn't make sense panguva iyoyo. Hazvimake sense. Zvinozomeka sense kana the mission yatwa fulfilled. Ndo pazvinotaka kusa like iko zvino takutaka kujoinidza kuti oh paya vakati zvakati paya vakati paya zvaidai because it's now making sense why you were saying all those things. Anmaona saka ndo zviripo guys. Andina pachatinotikanganisa chisisu chedu attendance. We are going to make sure kuti tiripo takangotarisa kuti vavigwavo zvakanaka. Handichika I think ishona vanhu vakuru vangotaura zvoti zvinhu zvavo zvinogona kuiswa mukofini ravo imomo pasi kuwaridzwa pasi zvese voisi kuenda nezvinhu zvavo. Handiti kana muine zvimwe zvinhu zvinenge zvinzi zviri important kana kuti kudii zvinoiswa kumacharity shop. Ndo zvavangachitira fuchi mumba muya handina kuona chinhu chekuti chinga I think zvese zvirimo we can manage kuti zvipinde mukofini imomo. Hanimona it can be managed zvese zvinhu zvavo voenda nazvo including chifoni chimbudzi chiri panechi tinongozosera line mufoni yaro tongonowaridzawo imomo mukofini zvinhu zvavo hativasivi voenda nezvinhu zvavo. Voenda nezvinhu zvavo. So ndo patasvika guys. This is our brother that we did not know. He was sent to us by God. We were made to meet him by God. By that, then we did not know. Anmona. So the police, since varivo varamba kuti vapindire, chondoinda ini nishaenda kunopiwa tsamba. Yandichachengetawo kopi. Chondikaita macopies ndichaforwardawo macopies kune vamwe. Ndopo kana kuti andiseli navo chengetawo imwe kopi. Ndotsvaga kana mudiaries mucomment section mukuti achengetawo kopi ndogana kuitira ramangwana indogarawo nekopi. Rimwe kopi chari ndogona kana kutorikumbira kuti rigare kupala kuya. Anomaona. So that in case of anything tomorrow vakazouya hama dzichida kudai sekungobudisa maaffidavit atinenge tanyora kupolisi kana tsamba dzinenge dzanyorwa kupolisi kuti tsamba idzi. Otherwise proof is everywhere on all social platforms kuti baba vaitsvagwa. Chinoita kuti ndirambe ndakachengeta foni inini. Ndo porega hama inoshaya ndozoidii foni yavo. Ndozoidii foni yavo. Poshaiwa kana hama inofona ndirambe ndakachengeta foni yavo ndozoidii. I think the best way inirega Indian baba did not want hama dzavo kuti dzivepo pafuneral hapo kana kuti vadai. Kana uchinyasotarisa uchinyasokuona chaiko vanga vasingadi. Ngavaende nefoni yavo. Ngavaende nefoni yavo. Mona mama comments anonyogwa munopera power so. Kwanzi torai body mindise kuZimbabwe kumapurisa. Saka body chisumuka panapa naye munin'ina wangu. Tichiendesa body kuZimbabwe kumapurisa. Toendesa kumapurisa ekupi? Inoenda nani body yacho? Sika vana vari panoka. Ndipo unoona kuti vana vama 2000 chaiwo. Naye munin'ina totora body nhasi toenda kumba inoenda nani? Ichinosvikira mapurisa chene ekupi? Tichiti kudii kumapurisa? Foni ngaingoenda nemuridzi wayo guys. Foni ngaiendewo nemuridzi wawo. Gotera widzo andichasi kuti ndoti kudii dzokera go back to my lives andingarambe chingodzokodza chinhu mwani. Kana ndakutoti dead end zvinoreva kuti we have tried everything pamaredhiyo teretilda vakwamata masocial platforms ese sekura mapicture autatenderedza hama ndakajusa airtime ye 1200 namboisa ye 600 ndikazuza 600 ndichifondera macontacts kutsvaga kueverybody ari ngoti hatimuzivi tinongovasa taingosangana navo taingozivana mugadzira moti hakuna it seems as if hakuna hama inoti ndinovazivana vanhu vese vekuti kwavanga vachiti vanobva kwamugoni vakawanda zvokutodarika more than 70 mafamilies aya vose vanoti hatimuzivi. Foni haitengeseki sha chitori chimbudzi haitengeseki foni chitori chimbudzi chisingatoshandi hachitolaita foni haitengeseki foni haitengeseki
foni haisi kutengeseka. Saka guys, ndo zviripo. We need to also takuda kutomove off futi noupenyu hwedu isusu, because imimi muri kuti anzi chengetai munhu inochengeta 6 months. Lolo matiza and vari kunyora comment section, I'll take your screenshot anditika na patience so that muzotibatsira kubhadhara kupala, because mapurisa atoramba ndiwo angwane powe kuti ainde kuhospital yemahara, government hospital mochari varamba. So ndichatora mastai ndokunge kuseri kana mati mimi vagare 6 months varimo anditika motibatsirawo kuti pabhadharwe, because pari kubhadharwa every day anditika every day anenge achitobhadhara. This is a private parlor, this is a private parlor. Saka ndodzoka bheki kwamuri vasikana tiri madiaries tese, mobatsirawo kuti aramba arimo timborova kana dzimwe 2 weeks. Pakangoita noti mbomusiya arimo mobhadhara yenyu kupala direct 2 weeks idzodzo. Isatina stress isu, tongosiya zviriko. The reason why ndiri kudaro is the money, the more yanenge vari kupala, the more yazviri kuaccumulate, mari yacho yanenge ramba ichingokwira. Animona, the more yanoramba mari iyi ichikwira vari kupala. Saka antisikura atisipa teamwork, atikurambidzana kana vari kuti aiwa ngatimbomirai 2 weeks anditika tinotomira 2 weeks achona imimiwo motibatsirawo kuti kupala uku kudi kukavhiwe kupala, timbomira 2 weeks achona imimi mokavha papala zve 2 weeks andi isitozoonawo zvokumberi. Animona, tozoonawo zvokumberi, because dei vanga vari kugovernment hospital chero gore tinogona kugara. Animona, vari momo, but mapurisa ndiwo anofanira kuita izvi kuvaendesa kugovernment ka vati havadi kuzviwa, vasi kuzvipindira. Illegal immigrant vari kuto havasi kutoda vakatogumbuka. Saka ndodii shami wakacharisi cheche mwana uyu akandibatsira, mukadzi uyu akabatsira kutsvaga information kuzosvika tiwane vaya vainzi tifone vanzi vana sekuru vaya vakazoramba last minute vaya shami sekuru vaya zvikanzi asiriye Eddy wedu, isu wedu Eddy ariko timuzivi usho. Animona, saka panonetsa. Plus ma 6 months amuri kutauraya zvinhu zvavo zviri mumba muya muya, iko zvine tine power kuti zvigare mumba muya, because ndatanga tabhadhara rent yemwedzi, saka vakwanisi kuzviburitsa. But mwedzi uchipera kazvinenge zvinhu zvakunzi zvinhu ngazvichiburitswa kana zvakuchiburitswa muya manje toisepi zvinhu izvi tichimirira 6 months dzenyu dzamuri kutaura dziya kana gore, tozvisepi zvinhu zvavo zvirimo zviya, hembe nechi zvinoenda kunani. Animona. So guys, I think right now tomorrow I'll give you a feedback again. Chirega intende kudine ku funeral parlor. Ndononzwa kuti funeral parlor vari kuti chii, vari kuti zvingaitwa rini, kana zvichiitwa if possible kana zvaigoneka next week pakati pevhiki papo voenda kunochengetwa. Andika pakati pevhiki papo next week toenda because panotori kutovachengeta ma expenses hobo guys. Pachadiwa rent yekuti hembe dzavo dzirambe dzakagara mumba imomo. Hanimaona haminoti vanhu vachazvibvuma here kuti tirambe takachengetera hembe dzeimomo pasina munhu ameno. Hanimazviona kupala vanenge vachida everyday inenge ichitowedzera mari iyoyo ichitokwira tozodii. Zita pepe ndakupa ine 01 kwaitanaka ni nyampingu ndakupa ine 01. Ndenda kuna machimodzokoza epi izvo zvakutaura epi gauta zvibvunza kudhawa izvo takatozvitaura kubva kusora zuro patakabata foni tikungo imbodzokerai kuma live ekutanga mumbononzwa dzokerai kuma live ekutanga munonzwa malive ndofunga kushaya kwevidhio ndizuka malive kushaya kwevidhio I think it's a technical issue yekwa Zuckerberg. Naiwe Melody uchazi kuti ndoti kudini
matanga kusvika pano nhasi here naimelo muri vanyuwani pano inga tichitanga live ndataura kuti tete Tilda nezuro vakakwama teta paredhiyo vakadeedzera paredhiyo nhasi ndafuma ndine vanhu vanenge nenhamba yavanga vachinifonera dzekuzimba hobho aponi pakunoti pikicha ndichivapa kudai voti hasi munhu wedu inga ndazvitaura pano kakawanda wani mamuri piko ndichitaura tete Tilda ndakatovapa nyaya iyi vakafamba naye nyaya iyi nezuro chaichai vakaitaura pare ndatofuma ndina vanhu vari kuzimbabwe nhasi ma263 vachibvunza nezvaedhi mugonu uchu ndichinovapa pikicha kudai haiwa hasiriye hatimuzivi hatimuzivi animaona saka guys ndopatasvika ndati ndikupei feedback handitika ndati ndikupei feedback saka next week ndichakudzai kuti funeral parlour yati kudii next week vanokwanisa zvavo kuuya handitika vanokwanisa kunge varipo huyai next week yacho tichaona date racho kuti ndirini ndikutota ndichikonsultawo vanhu vakuru vandiri kubvunza kuseruko ndendichikonsultawo kana vatate date racho ravepo ndokudzai vanokwanisa kuuya huyai tivige munhu wedu ushu munhu wedu ushu munhu wedu huyai tivigewo baba tigare nemwoyo yakachena knowing kuti taita unhu we have given this man a proper burial andichimaona right iyi tapedzai right popinda ipapo panyaya yechitu inotevera please pane mumwe wedu zvakaoma zviri kuitika munyika umu munyika makatakura sikana munyika makaoma pana umwe wedu ari pana pamukadzi akaroorwa kuMozambique manje foni yandiri kushandisa ndo yandingade ndakufonerai manzwa zvizere ndodiko alright guys ndakukata ndakuzanga handisi kuburisa fesi andibhozi ndaneta makumba akupisa yako ndichaburisa fesi zvindakagara pamubhedha ndavata pamubhedha kudai kuzoita live wakavata wakadai panotinetsa ndakudropa ndodzoka handitika so that vanoda kuzokwanisa kufona you can phone chefoni checha chiripo pafo WhatsApp number munongoshandisa iyo yanditi yamagara mushandisa ndoda kuti muzvinzwire kumukadzi uyu zvizere ndindogona handisi kuti picture inoblokesa here picture inosensewa here mina suka picture yaunenge usina kuposta kuti ndingokutaridzai inoblokewa here tanzitoema kumboni womoti ndinachiti ndizomanyisa mvura uyu inopisa because apana ndabva kujimu mufunge Clio ndabva kujimu kusendi ndikati chirega ndidzoke ndipinde mundima haiwe kweiko zvino kadhiziri rakudhura kaClio rakudhura rapinda mu27 kapelita saka unosiya mota yako uko wotanga kudida nedzadha uchienda kwaunenge uchida kuenda wakaipaka panzvimbo 1 uchidida nedzadha ndadzoka ndowa kuti handisisotsisvi apana nene rakapfeka matenesi akavhara ndadzoka neta kunge ndichamatakura ndakamabatira maoko ndofamba neshoka zvewe ichidodino kupisa plus kusajaira kufamba netsoka kusajaira kufamba chaiko chaiko kusajaira ina ndakujaira zvokufamba kudai dai zvakaoma gore rino chatodzidzira kufamba chete zviro zvikadi handina kuti ndingadii kana isiri nudhi chete iblokesi ine kanudhi mukati ine kanudhi mukati handizoka kubloka saka regai ndichaposta regai ndichaposta rai chiregai musainda guys chiregai ndidzoke nefoni iyoyi andika chiregai ndidzoke nemwe foni iyi mozofona ndoda kuti muzonzwa mukadzi uyu achikudzai zvisere asi wedu weka mukadzi akachekwa chinhu chose ichi mumwe wedu mufunge wakachekwa pamberi pose apa chinhu chose zasi uku wedu wei ndatosha kuti zviri kufamba sei kunochekwa nenyanga zasi yose iyi kuchekwa zasi muzasi yose iyi kuchekwa nenyanga kuchekwa kune zironda raimi kuchekwa nereza kuzasi kwese uku mufunge vasikana mufungenyi
Wakachekwa zasi yose vasikana mufunge. Regai ndidrope ndimudzose muone. Denda zvacho tenda kutaridzai but mati zvinoblokesa zviti zvotohwisa tsitsi vasikana. Zvohwisa tsitsi regai ndidzoke musainda ndidzoka izvozvo.